vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Anzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndauyawo ndichida kuzosheyawo nyaya yangu. Nyaya iyi ndiyo iri kuitika mumhuri medu, ende tiri vanhu vekuti hatitotaudzani. Yangovawo nyaya yekuti tiri vanhu veukama, ende kana muri hama hamukwanise kunge muchigezana seizvozvo, but ukama hapasitomborina zvachose. Ndakatovhunduka rimwe zuva pandakasangana neimwe hanzvadzi yangu, but uyu mwana wekwabamunini, takabva tangopfuudzana mutauni. Zvinhu izvozvo zvakandibata-bata kuti ko zvatiri vanhu veropa rimwe. Zvino zvatava kuti kana tikapesana mungava muri mutauni kana kuti pai, tobva tangopfuudzana tichiita kunge vanhu vasingambozivani, zvichazoguma nepi? Asi dambudziko hombe riripo mukoma nderekuti inini, vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu ndisu tega tiri kutambura mumhuri umu. Saka patakazama kuti tinge tichida kusimudza musoro, but ipapo takabva tatoita sekunge tainge tadeclare hondo. Ende kufamba kwandakazoita inini nevanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu, zvinhu izvozvo hatina kana kumbogara tavanzira vamwe veukama. Takatozivisa munhu wose kuti isusu tafunga kufamba nekuda kwekuti tainge tichiona kuti upenyu hwedu hapana kana chiri kumboshanduka. Unenge uchingoita kunge uri kungoraramira uchingoshandira vamwe vanhu. Nekuti inini nevanin'ina nehanzvadzi dzangu takazombosvikawo pakudhiskasa pamusoro peishu iyi. Ndainge ndabvawo mukutenga motikari, but motikari iyoyo yaitorakidzika kuti iyi imotikari yakanaka. Pandakaenda kunotenga motikari iyoyo ndakatofambawo namakanika, ende munhu wandainge ndahaya ainge atori makanika wechirungu. Ndokubva atesta motikari iya akati motikari iyi yakanaka, but handina kana kukwanisa kuti ndienjoye motikari iyoyo. Ndakangofamba nayo mota iya ndokubva yafa. Kuti ndinge ndichidzosera motikari kumunhu uya wandainge ndatenga motikari kubva kwaari, iye akati motikari iyi pandakakupa yainge iine service book kurakidza kuti motikari iyi yaitosevhisiwa in time. Akabva ati motikari iyi wakaiuraya wega. Kunyange makanika wandainge ndaenda naye, pandakazama kuti ndinge ndichitaurana naye kuti shamwari, ndiwe wakandiudza kuti motikari iyi iri right, iyewo akangondipawo the same reply kuti motikari iyi ndakaitarisa, motikari yainge yakanaka. But mota iyoyo kamufiro kacho kayainge yakaita, ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiburitsa mari yaisvika kuma60,000 kuti motikari iyoyo ikwanise kudzokera parodi. Apa motikari iyoyo ndainge ndaitenga 68,000. Saka ndakabva ndaona kuti mari yacho hakuna kana kwandaikwanisa kuzoiwana, ende zvainge zvitori nani kuti ndinge ndichitenga imwe motikari than kuti ndiburitse mari yainge yakawandisa kudaro ndichigadzirisa chinhu chandainge ndabva mukutenga. But hapana kana kumbotora nguva, mukoma vangu mwana wekwabankuru, avo vatiri kuti kana tikafamba ndivo vatiri kubata, mukoma wangu ivavo vakabva vatenga the same car. Zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti zvakabva zvandibata, nekuti mukoma vangu ava munhu ane mari, ende kamotikari kavakatenga ikako, I don't even understand kuti why vakatenga motikari yakadaro, nekuti vane motikari dzakawandisa. For him to buy such a small car zvaisatombomeka sense, but vakabva vanotenga the exact model. Zvinhu izvi zvakaitika 2 times. Takati tati garei, munin'ina wangu ndokubva atengawo motikari yake yakachipa, but it was an old model, dziya dzekuma 2001-2005, yainge iri a sedan car. Motikari iyoyo yakati yatengwa ndokubva yangoita that same problem. Motikari ikabva yanzi iri kuda mari yekuti inge ichitanga kugadziriswa panyowani. Yainge ichinzi wiring yayo yakafa yose, saka yaitoda kutoiswa wiring panyowani. Mari dzainge dzichidiwa paquotation imari yekuti waikwanisa kutotenga the same exact car nemari yacho yainge ichinzi ndio inodiwa pakusevhisa motikari iyoyo. Tikabva tati it is fine. Now motikari idzodzo dziri 2 dzakangogara hadzisi kufamba, but yet mukoma vedu vakabva vasarudza kuti vange vachienda online, ndokubva vatenga motikari online the same exact model seyakatengwa nemunin'ina wangu, such an old car. Saka kubva ipapo sevana vanyamunhu ndipo patakabva tatanga kuita a group discussion, tichida kuona kuti kochiko chiri kumbotora nzvimbo. Hanzvadziwo dzinongotiwo dzikashanda, kunyange dzikazama kuti dzinge dzichichengetedza mari iya inenge ichingoita sekunge inotorwa nemhepo. Kungopindawo mushopu uchiti uri kuda kutenga chinhu, mungavawo muri mumashops kana munana pepu kana muyi, ukatenga chinhu ichocho chinobva changofa.
Inini nemunin'ina wangu takati tichangobva mukufirwa nemotikari dzedu. Hanzvadzi yangu ndokubva atumwa natete vake neimwe shamwari yake kuti ange achivatengera malights aya marechargeable mupepu. Ndokubva atenga malights aya ari matatu. Akati achinosvika kumba, mamwe malights maviri awa aainge apa kuna tete neimwe shamwari yake ose akabva ashanda, but light rake rakangoshanda for only one night. Iye ndiko kutaura kwake kwaakaita. The next morning paakazama kuti ange achirichaja, light iroro rakabva raramba kuchaja. Ndokubva ndamuti chimbodzokera nereceipt uone kuti havakupe here rimwe. Hanzi vakabva varamba vakati wakatenga zvinhu izvi usina passport, saka hapana anyway yekuti zvinhu zvawakatenga zvine warranty. Ndo minyama yatinosangana nayo, but mukufamba zvose nemukukura pane zvatakakurawo tichitoona zvaiitwa nabamukuru vedu ivavo zvainge zvisiri normal. Bamukuru vedu ava taingovati baba nekuda kwekuti ndivo vainge vachitichengeta isusu, vachichengeta zvekare nevabereki vedu. Tose takadzidziswa nabamukuru ava, saka taingovati baba. Pati chaindinetsa ndechekuti pamba pabamukuru apa pane rimwe guva riripo. Guva iroro mukoma rakachengetedzwa gore negore, kana kuti after 2 years vana vabamukuru vakatongorambawo vachienderera nezvainge zvichiitwa nabamukuru gore negore, kana kuti after 2 years. Guva iroro it's either panotoitwa a tombstone replacement, kana kuti rinobva raiswa kana mamwe maruva anenge achiratidza kuti anodhura. Zvinhu izvi vanozviita each and every year, kana kuti after 2 years. Guva iri mukoma takangokura tichiudzwa kunzi iguva rembwa. Hanzi ivo bamukuru pavainge vachishanda vachiri kuHarare vainge vakapiwa imwe imbwa neumwe murungu wavo. Pavakazosiya basa ndokubva vazopiwa imwe imbwa neumwe murungu yainge iri bulldog, vakabva vazouya nayo kumamisha. Saka imbwa iyi hanzi yakabva yaisirwa mushonga wemakonzo mumukaka ndokubva yafa. Saka bamukuru hanzi vaifarira bulldog ravo iroro, ndokubva vazorivakira guva nekuti imbwa iyoyo yainge iri pamwoyo wavo. Asi now chinoitika ndechekuti pacho patakafamba takabva taudzwa kunzi guva iroro hamuna imbwa mukati, ende pane zvakatoitwa paguva iroro. Hanzi guva iroro harina munhu as such, asi mukati meguva iroro zvekare mune umwe mukomana uyo ainge achishandira bamukuru vedu. Hanzi ndiye akachekereswa nababa kuti vange vachibudirira pabhizinesi ravo, nekuti pavakasiya basa kuHarare vakabva vasvika ndokubva vatenga zvigayo zvavo, ende vaitova nezvigayo zvakawanda, ende vakabva vachekeresa mukomana wavo uyo ainge achivafudzira mombe, ndokubva vazotora mweya wake. Hanzi mweya wake ndiwo uri muguva imomo, hamuna imbwa irimo. Bamukuru vedu kumavillage kwatinobva isusu vaitova nezvigayo zvainge zvakawandisa, ende takatokura tichiita sekunge tine chituko, nekuti kuchikoro ndinorangarira pakambovharwa chimwe chigayo chababa vedu ichocho. Chigayo ichocho chakavharwa mushure mekunge chataura kuti chimbondizorodzai please nekuti ndaneta, but at that time tainge tiri vadiki. Saka pandainge ndichiri kuchikoro, pose pandainemerwa neshamwari dzangu dzichinditi baba vako ndokusaka vaine chigayo chakambotaura, ndaingoti maybe kungotamba, but now ndava kuunderstanda kuti paya pakataura chigayo chabamukuru nezvose zvatiri kusangana nazvo pose patinofamba zvinenge zvine connection. But mumhuri muri kufiwa mukoma, vana vevakuwasha vari kufa, vazukuru vari kufa. Isusu mumhuri kwandinobva inini, vana vababa naamai vangu vatakacherera pasi, now it is 5 because takazvarwa tiri 9. Tapera mukoma Nashi, angova makuva oga oga. Saka mukufamba takabva taudzwa kunzi ngozi iyi mushure mekunge mukomana uyu achekereswa nabamukuru akabva atanga kupfuka, but ainetsa ari mumusha mabamukuru. Ivo ndokubva vazokonesa mweya wake kuti unge uchitarisana nemhuri yedu isusu. Tatambudzika mukoma Nashi. Pane imwe hanzvadzi yangu iyo yakapedzira kushayika, saka hanzvadzi yangu munhu wekuti aita sekunge anoroteswa zvinhu zvinotoitika. Asati ashayika akangotidaidza ndokubva angoti kwatiri vana vaamai vangu, aka ndiko kekupedzisira kuonana. Asi bamukuru ndo vandiuraya. Hanzvadzi yedu iyi akabva atanga kurondedzera kuti ainge achiona mukomana wemombe uyo watiri kuudzwa kunzi ndiye akachekereswa nabamukuru.
hanzi mukomana iyeye aiuya akatobata banga achida kuvhiya hanzvadzi yedu iyoyu. Saka hanzvadzi yedu aibva ati, ko inini uri kuda kundiurayira chii? Pane chandakambokutadzira here? Ndinokuziva here? Chidzokera ka kune munhu wacho akakuuraya. But uyu mukomana Wemombe hanzi aiti kana akadzokera ikoko aibva azodzoka zvekare achitiza achibva kumba kwabamukuru. Hanzvadzi yedu yakazongoshayika, but mukunoshayika iye akabva atiudza kuti ndarakidzwa zviri muguva nemukomana Wemombe. Ndarakidzwa kunzi muguva imomo mune tsvimbo zvekare nebakatwa, but zvinhu izvi zvakazara neropa, zvichirakidza kuti mukomana uyu paakaurawa vakamuuraya vachishandisa tsvimbo zvose nebakatwa, because ivo sisi vainge vachiti ndo zvandaratidzwa nemukomana iyeye kuti ndo zviri muguva. Saka ndo mafiro anoita vanhu kumhuri kwedu. Hakuna kana wani zvake wandinoziva akafa rufu rwakanaka. Wose afa, wedha kuti mwana mudiki kana kuti munhu anenge achembera. Mukunofa mukoma zvinoitika pamunhu iyeye zvinenge zvichityisa. One munhu anongofa achiita sekunge ari kudzipwa kana kuti akadzvinywa. Munoona zviya zvinoitika kana ukadzvinya huku zvekuti inotanga kupaparika. Ndo mafiro anoita vanhu mumhuri medu. Hakuna kana anombofa in peace. Ende kuzosvikira munhu afe munenge matambudzika naye. Anokwanisa kufa munhu for 4 hours achingotambura kusvikira azoti zii. Hatina kana munhu watinongoti akangomuka akafa. Wose anofa munototi muzvizive kuti uyu upenyu hapasisina. Kunyangwe akarwara sei, but simba iroro rekuti ange achipaparika sezviya zvinoita huku kana ichichekwa paya muchivhiya huku, ndo zvatinoita kumhuri kwedu. Kunyangwe munhu akanzi arwara ari pacritical condition, asi zuva rake rekupedzisira for 3 kana kuti 4 hours anenge aine rimwe simba zvekuti anokwanisa kutokusimudzai kana muri 5 kana muri 10 achingopfakanyika sekunge ari kuvhiyiwa nebanga. Ndo situation iri kumhuri kwatinobva mukoma. Vamwe vedu vanhu vakabudirira. Hakusi kunzi unenge uchitaura wakazara negodo kana kuita sei, asi inini nevanengina vangu nehanzvadzi dzangu dzandasara nadzo tinongotiwo as long as tangomukawo tiri vapenyu, ko tingagodii? Hatinawo zvatingazviita kudawo kwaMwari kuti tinge tichitambudzika. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo zvatinosangana nazvo mukurarama. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndauyawo nesecret yangu, asi secret iyi vanhu vose vekumhuri kwedu vanozviziva kuti ndo zvakaitika kwandiri. Kunyangwe hangu inini ndakaramba, but zvechokwadi ndo zvakazotoitika kwandiri. Kubva ndichiri mwana mudiki from 11 years I think, kana kuti ndainge ndichiri kutodzidzira kuzoita mbavha kana ndazokura, ndaisakwanisa kusiya kana chinhu chandinenge ndachiva. Kana mumba mukasiyirwa mari, ndaitotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichiba mari iyoyo. Sometimes ndaiti kana ndikatumwa kuti ndinge ndichienda kumashops kana kunotenga chingwa, ndaidzoka ndichidya chingwa chiya chepakati, ndobva ndangodzoka nechingwa mapisi akashota. Change ndaiti kana ndikapiwa change ndonyepa kuti ndarasa change, izvo ndinenge ndatenga kana masweets kana kuti mabiscuits. Saka amai vangu nekukura vakazosvika pakuboekana nekuda kwekuti my mother was a single mother, vakabva vati kwandiri ndinge ndichienda kunogara nasekuru. Pandakaenda kunogara nasekuru, the first thing chandakaudzwa nasekuru, sekuru vangu ava vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, vakabva vanditi pano handidi munhu anoba, kana ukangondibira chete uchazviona. Saka inini semunhu ainge ajaira magemu ake ndakangozviudza kuti zvine basa rei, sekuru vari kuda kungondipinza fiye. Ndichinopinda munharaunda umo mainge muchigara sekuru vangu, ndakabva ndatanga kuwirirana nevamwewo vakomana vandainge ndava kushamwaridzana navo, vaisvutawo mbanje nezvimwe zvakasiyana, but vainge vari vahombe kundidarika inini, ende vaiva vanhu vainge vachiba. Saka
pamba pasekuru apa painge paine maroja, saka zvandainge ndava kuita ndaitaimira nguva dzekuti vanhu vanenge vari kumabasa, ndobva ndatipira shamwari dzangu dziya dzouya dzobva dzapaza, dzobva dzaba zvadzinenge dzaba, vonotengesa, tobva tazogovana mari. Asi ivo sekuru vakazondidana one day ndokubva vanditi, muzukuru, ndiwe uri kukonzeresa zvese izvi. Kana uchiziva zvakakunakira, ko wadii wasiyana nekahunhu kako aka? Unoziva here kuti kune dzimwe nyika vamwe vanhu vanokwanisa kutogurwa maoko nekuda kwekuba? Siyana nezvauri kuita izvi muzukuru. Pano pamba ndine mhiko dzangu dzandakaisa, ende mhiko idzodzo dzandakaisa dzekuti mbavha dzisakwanise kupinda pamba pano, ndiwe uri kukanganisa mhiko dzangu. Dai wasiyana neruoko nekuda kwekuti uchazvigokera moto musiso. But pose ipapo pandainge ndichiudzwa nasekuru vangu, ndaingozviudza kuti chigure ichi chiri kuda kungondinetsa nekuti sekuru vangu vaita zvekutamba zvigure. But sekuru vakazosvika pakundigona mukoma. Zvakazoitika ndezvekuti sekuru naamai vangu vakazondisetera trap. Amai vakauya vachiita sekunge vainge vachingoshanyirawo sekuru. Amai vakati vakagara panze ndokubva vaita sekunge vainge vadonhedza foni yavo, vakapinda mumba vachiti, foni yangu handisi kuiona, foni yangu handisi kuiona. Ivo sekuru vakabva vati kwandiri, chitonyararai izvezvi, regedzai ndibva ndatora muzukuru wangu ndiende naye panze tione kuti tingaiwana here foni. Ndokubva tatanga kutsvaka foni iya, ndiri inini, sekuru nemwana wasekuru. But vose vainge vachitoziva kuti ndainge ndakatoisirwa trap. Ivowo sekuru mukunotsvaka foni iyi vainge vachindifudza kudirection kwacho kwainge kwasiyiwa foni naamai. Pandakabva ndaona kuti foni yainge iri papo, ndakabva ndaenda ndikatsika foni iya, ndikaita sekunge ndainge ndichingotsvaka-tsvaka, asi foni ndainge ndakatoitsika. Ivo sekuru vakabva vambodzokera mumba, ndokubva ndawana mukana ndikatora foni iya ndikabva ndaisa muhomwe, ndokunopindawo mumba ndikanogarawo pamasofa nevamwe ndichiti, foni muchembere inenge yatobiwa, foni hakusisina kwamuchaiwana, foni yatotorwa nevakomana. Izvo foni ndainge nditori nayo muhomwe. Ndokubva ndageza paya ndikabuda ndikatoenda ndikanotengesa foni. But mukomanashe hameno zvakangoitika, nekuti ndakati ndichingotambidzwa mari nemunhu wandainge ndichitengesera foni, ndakabva ndaona kuti ko zvandisisina maoko ekuti ndinge ndichitambira mari yacho. Munhu uya ndakangomutiza, iye akangosara akabata foni zvekare nemari yake, because ndainge ndavhunduka kuti ko maoko angu aenda kupi. Ndakambofamba ndakaisa maoko angu muhomwe, but pose pandaiburitsa ndaitoona kuti handisisina maoko. Chinhu chandaingoona raingova riri bhonzo apo panosangana zvigunwe neruoko, ndo zvega zvandaingoona, asi zvigunwe neruoko painge pasitomborina. Saka pandakaona kuti ndo zvandainge ndava kusangana nazvo, ndakabva ndaenda kumba kwoumwe mukomana ainge ari bachura, uyo wandaita naye basa rekuba. Ndokubva ndamuudza kuti, shamwari, handisi kuona maoko angu. Pandakatanga kutaura ndichiti handisi kuona maoko angu, akabva aseka. Nanhasi kana ndikasangana naye anongonditi, handisi kuona maoko angu. Iyewo akambotanga achifunga kuti mukomana ari kungoita hake zvembanje, ari kungotamba neni. But akazoti apedza kubika sadza rake randakasvika achibika, tagara, ndokubva ati, shamwari, uya tidye. Apa inini ndainge ndabva kumba ndisina kana chandainge ndambodya, ndokubva ndagara naye pasi. Asi kuti tinge tichidya, ndaiti ndichida kunonokora mundiro, ndaipotsa ndiro nekuda kwekuti ndainge ndichitoona kuti panapa handina maoko. Iye ndipo paakabvaona kuti zvinhu izvi zvainge zvitori serious. Shamwari yangu akabva asimbirira panyaya yake yaaitaura yekuti ndinge ndichibva pamba pake, because akati zvinhu zvako izvi zvinokwanisa kuzogumisidzira zvatokuvadzawo neni. Apa pafoni pacho handina kana sendi randambodya. Saka takabva tatobuda mumba make paya achida kuona kuti ndichazofamba sei. Tichingonosvika pagedhi, mudhara uya wandainge ndatengesera foni ainge akatomira pagedhi achirakidza kuti ainge akatsamwa. Ndokubva angosvika pacho pandainge ndiri, akapfekedzera foni iya muhomwe. Asi hapana kana chaakambotaura neni. Akazoti pava paya atova kure akati, iwewe ndichakukuvadza chete, nhasi zvawandiita ndichakukuvadza chete.
ndokubva aramba achingoenda. Ndakabva ndazodzokera kumba ndiine foni iya iri muhomwe. Ndichinosvika pamba ndokubva ndasangana nekamwe kasekuru kangu kainge kachiri kadiki, mwana wasekuru. Ndikabva ndati, nhai sekuru, ndine maoko here? Saka kasekuru kangu aka ndo kakazonditengesa kuvanhu vose vainge vari mumba, because kakabva kamhanya kakanoudza vana muchembere nanasekuru nevamwe vainge vari mumba, kakabva kataura zvose zvandainge ndabvunza. Pandakazopinda mumba ndakangoona kuti vanhu vose vainge vachingoseka. Inini ndikabva ndangozivawo nyaya yainge iripo. Hondo yakazovapo ndeyekuti ndinge ndichiburitsa foni yairamba kubuda muhomwe, because inini maoko angu ndainge ndisingamaoni. Apa ndainge ndisingade kuti vanhu vange vachiona kuti inini handisi kuona kuti handina maoko. Saka ndakabva ndadana kasekuru kangu kuti sekuru, ndokumbirawo kuti munditorerewo foni iri muhomwe mangu. Foni iyoyo ndazoinhonga pagedhi, yanga yabiwa neumwe mukomana, saka ndiye wandanga ndiri bhizi ndichitandanidza, but ndazomutorera. Saka kumutandanidza kwandanga ndichimuita ndava kunzwa macramps mumaoko. Uyai muburitse foni iri muhomwe. Apa ndainge ndakaviga maoko angu kumusana. Vanhu vakabva vawedzera kuseka. Amai vangu ndo vakazosimuka vakati, mwanangu, tione maoko ako. Ndokubva ndavarakidza maoko angu. Vakati, awa maoko ako awa unawo, asi wanga wangodzimaidzwa nasekuru vako, nekuti iwewe vari kuti wanyanyisa kuba panopamba. Ndakazama kuramba, but chokwadi chainge chatobuda pachena. Ndo nyaya yangu mukomanashi. Nhasi uno kunyangwe zvikanzi ndikaona bhegi remari rinenge riri papo, ndinonzwa hana yangu ichitya nezvandakaitwa nasekuru vangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakagadzirirwa sides nasekuru vangu. Ndo mamessages andanga ndiinawo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.